Ini ndine mukadzi wandiri kudanana naye. Dambudziko riripo nderekuti ane shamwari dzechirume dzakawanda dzaanotaura nadzo usiku kusvika kuma12 midnight achivaudza zvese zvatinoita murelationship yedu. Another day ndakamunyepera kuti ndaenda kumba ndichibva ndadzoka kumba kwake kuma10 ndikawana ari ega. Then mangwana acho akabva atanga kutaura neanoti shamwari yake achimuudza zvese zvakaitika achishoropodza. Paanenge achitaura neshamwari dzake anoratidza kuti nezvangu haachadi nekuti mari yandinomupa ishoma pane yaanotarisira. Anotozvibhosta kuti ndiri gunvoster and ndikataura nehama dzake zvaanoita anoti haateerere even amai vake. Mukadzi uyu ndaimuda zvekuda kumuroora but ndakutya unhu hwake. Can you please help neadvice? Zvinoisika mumba here zvakadai?